mubati wechigaro kana kuti chairman wechipfumi neexecutive yenyu kundirangarira kuti ndiwe mushumiri pasangano rino. Ndakomborerwa ndasimudzirwawo parudayiro rwangu nekuti ndisati ndaunza message kunemi Mwari vanotanga vataura nemi. Ndozvibvunza kuti Mwari unoda kutaura kuti kudii. So munguva yekugadzirira sangano Mwari vanenge vachitaura newe vachikugadzira kuti ugone kuenda kunoshumira. So kundidaidza kuti ndiwe pano zvakandipa mukana wekunamata nguva zhinji dzekuti ndaisazorora ndichiti Mwari ndibatsirei nekuti ramandituma naro rinotangira pandini. Haleluya. So ndoda kutendai nekundiitawo mutauri pasangano rino. Ndaitirwa zvakanaka, ndaimbirwa zvakanaka. Haleluya. Ndasimbiswa mufungi nekuti rwendo rwuri wega haumbowani simba, asi pemunosangana so unonzwa simba risiri rapo semuimbi watinoimba. Haleluya. Makazviita Mwari vekudenga vasikuitire zvakanaka. Semoni yangu yekupedzisira.
vanga vakagwinya konhasi, kana vekare vanga vakagwinya konhasi vakaita sei. Mwari vakandiitirawo zvakanaka, ndakaitawo sese rekuva mai vakambotakura pamwiri. Mwari vakandirangarirawo ndikaita sese rekuzvitakura. Soko rataverenga rati nguva yekuponwa kwewana yasvika, asi simba rekugomera hapana. Nguva yekupona wana yasvika, asi simba rekugomera mwana wacho kuti abude ndorisipo. Pandakazvitakurawo rimweni regore, chandinoziva ndechekuti munhu akazvitakura anoendawo kuchipatara. Pandakaita nhumbi yemwana wangu handina kuzviziva kuti ndine pamuviri. Chandakaziva ndechekuti ndine malaria, nekuti ndairwadziwa majoini emakumbo nemaoko nemusoro nechando zvinoita kunga munhu abatwa nemalaria. Ndakatora nguva ikati 2 weeks malaria yomboenda, 2 weeks yodzoka yomboenda. Haleluya. Ndazoendawo kuchipatara, manesi epakliniki pendaigara wakati mufundisi, takutya kuramba tichikupai kosi, malaria yenyu haisi kuresponda, kubva tiendai kuchipatara. Ndazoendawo kuchipatara chemutoko, svikei nesi wekowobva handiti regai timbokutestai. Ini kwakuti dhuu wanoda kunditesta kuti ndaita chirwere. Haleluya. Tikandonzwa nyaya yekuteswa tinobva tafunga kuti takuteswa HIV ndizvo. Zvino wakapota iwe tinokumba kutestai timboona kuti zvinombodii. So pavanonditesta zvavanotesta, ndadzoka zvikanzi maresults auya muri positive. Ine kuti positive kuti positive wekurwara chirwere zvikanzi mune nhumbu. Nezvandainzwa garai ndichiendawo kuchipatara, zvikanzi munoda kupiwa mapiritsi anonzi chista racho ndiudzeiwo, anonzi ma-iron tablets. Haleluya. Ndizvo ndiwe handichaziva, ndakazvara kamwe chete kabodzi wanopamha ndiwo wanonoramba wachizovapiwa wachiziva kuti anonzi zvikanzi munoda kumwa mapiritsi anonzi ma-iron tablets. Kana ndisingarasiki gara anenge ari ebrown ameno kana kune orange, asi andakapiwa anga ari ebrown. Ndasvika kubva kuri tipiritsi re-iron tablet kuri dai mumunhu padzazara munhu nechikunduwa kwemapiritsi. Ndakambosingirira 2-3 days kumanwa, but zvakaramba ndobva ndamatadza kuanwa. Ndotora mapiritsi pandati muchipepa pamusoro pewadhuku, ndobva ndachekerera zvekuti ndisatombonzwa nemweya wacho. Haleluya. Ndikange ndaenda ndopiwa futi mama, ndouya kumba handisi kugona kuanwa mapiritsi, but kuchipatara wanditi achakubatsira, mukange manwa anobatsira. Ndosvika kumba ndavika, ndofamba dzinotokwana chete. Haleluya. 9 months dzinokwana wasikana, dzinoita kunga dzakareba but dzinotosvika chete, ndobva dzakwana 9 months. Ndaenda kumusha, vanhu vari kumunda, ini yekumunda nekusiiwa ndega pambai, mboziva kuti yakambondibvira kuti. Ndakambosiiwa futi ndarwara, vanhu vachienda kumunda kwavo, ndichisiiwa ndiri pamba vachienda kumunda. Zvikanzi iye ane nhumbu ndiye ngasari pano achisara achibikira vanhu. Kanga wabva kumunda wangosvika kudya nekuti iye anenge ari pano, vanhu vaenda yobva yatanga nhumbu yekurwadza, ndiri ndega. Vanhu vazobva manheru wobva wauya, zvinodini? Pandati munasi wangu itai mai vateme huni waise mukadzi
mangwana temukire kuenda kwa mutoko kwakanaka ndikati ndinenge ndiri